Choti ndakuwana mudiwa wangu wandinoda iwe choti ndakuwana shawailava zvese ndaihita pawaida ndifone ndaifona Amana zvakadhako akabuda mai mazi kana kutaura kuti akanodzoka nezvimwe zvezvo. Madzoka. Akadzoka nezvimwe zvezvo. Pera. Mai samari ndada kuenda but pakaipa ni. Pakaipa ni mwangu. Rapati gaga. Aiwa, inzwaka yorumwa. Andingambokuwa. Daurati. Kama thing waize nezvimwe plus pane zviviti muzika bibi kakarimo but zvikitika unobatiza mwako toziva yonzi inimautsa stoba ndikatope sando yawida umwe wangu kani andetese kumaweki maweki wangu wangu sadaro wangu maweki sadaro chituza chinyatsokuitika chaichai chipitika maweki ungoti mawani Answenda boys. Ayi total. Chika ndikuperekeza. Ayi total. Ayo. Ndidzingira. Pasina mbodibikira. Ayo. Vana chibika mai. Adindo. Basa ayiwota kusabure. Samunoita wakavharira. Ayo wakati. Apana akavhari ngoma. Wakavharira ngoma. Ndakutawira bo. Yenda akavharira uperekeza. Kubona uperekeza. Ndindo yana naye. Bakwaka bhaega auze kwakwenda zvakezvo ndiperekeze kungwara kuperekeza ndaitoti ndakuwana mudiwa wangu wandinoda iwe ndaitoti ini ndakuwana choti ndakuwana mudiwa wangu wandinoda iwe ndaitoti ndakuwana shawailava zvese ndaihita pawaida ndifone ndaifona
All right. Madam, get back. All right. Kupira uvako zvinoita zvakanaka samuropowanita zvinoita samuropowanama samuropowanita ndabauko ndingoenda ukamona msikana matiri anoonekwa nemahanga Karena merunggu, utara nama Nawira. Apa sih? Air kan, orang nungguin di sana. Safari kuba, itu jadi saya. Lu tak lihat? Ada tak lihat? Kasih lu bangun musang kuba. Saya kuba dah. Mungkin jadi kan tamu kafe kan yang gua saya. Asik kan? Ndauya ukamu aitsvaka zvodi kubata-bata ndokweita basa chana uona kuramisa umhuri nini but zvinezvi basa apa asi zvatingatoite toona kungoona zvimwe zvokuti tingobatsirira nepicha zvoma izvozvo tine matondiyambura mukomana kuti kunaya kunokota ndandotobvuzii saka ndikuti pamwe ndambotenderera kwese kuti ane mazuva chingofamba saka pana toti anoona mukomashoni chimba zvinoita zvakanaka nekuti vanotimba vawana kudata vanoita tichangane kudai so kuratidza kuti toita sei nokuti panobata-bata handii oraiti ngoma oraiti ngoma saka ndikuti panapa vanoda mvura nemwedza kwemvura ngoro dziripo vadamba pangu mwese ndenya saka munobasatine mukomana uyu anozvikuratidza ndocheshakanai anenge ari especially mini kumvura kunodiwa smart more
Manyaso mbona arismati. Ndazona ndazona. Nyaso ndoto kanaka. Aiwa ndazona aiwa. Kostoti para break. Aiwa ndazona ndafara kukondora kana moxitira. Ndino chagira. Ndazona ngozo. Andi. Saka tekurara manje. Ngobe. Kana kapa futu. Ainesi yo uchango chirara kapa. Oh. Oh, unorara. Mata basa una futu kwa. Ni mane mfutu. Oh. Maita basa Chisa la kuona mkomano. Kuuza huko. Alright. Alright, boss. Tunavangala mko. Alright. Kapida. Saita po. Kasi kitagi cara. Sasa kona itaka one. Kama pindana kaita. Nikatongo yao beto nikatongo mwana pada nikatongo download ya tunapita basi. Sasa tunakotari. Hazri. Ai techi kubata kumanzi pane zvingoro zvemvura. Pane zvingoro zvinoenda vanhu. Pane mapoza aripo. Plus vatova nemarori nemakapa. Tukatotoshanda basi.